Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Chinondrwadza ndechekuti chekutanga munhu ari disabled, munhu wekuti kugeza anotoda kugezeswa, kupfeka munhu anoda kupfekedzwa, kudya munhu anoda kudyiswa, munhu wekuti wakasiya wabika usina kupakura hakwanise kupakura ega. Saka ndiri kushokeka nenhau dziri kutaurika panapa dzekuti munhu ari violent. Isusu kumba tinogarisana naye zvakanaka, hatina problem naye. Even munharaunda inomupupurira kuti munhu ari right. Munhu wekuti akatoonawo panenge pachiita mhirizhonga, munhu wekuti anotsiura achibatsira. Saka inini chikunyanya kundirwadza ndechekuti ari ikoko artificial leg raanoshandisa haafane kuripfeka more than 8 hours. But ndichitarira nguva yaagara muchitrongwa, inguva inorwadza, inguva yakaoma. Munhu wekuti akachekwa gumbo, munhu wekuti haana ruoko, munhu wekuti rumwe ruoko rwake rune mavanga. Rwine mavanga kudaro, mavanga ese wayo. Nguva ino iyi yechando anenge achirwadziwa. Haarwadziwa noda kuti ari ikoko chete, but even ari kumba kutori nemachira kune zvekudziya zvinodziya zvakawanda, kune kwekuti even achida mvura inodziya ukamudzisira unomupa achinwa anongorwadziwa. Saka ndiri kunatsotarisa state yachoni ari muchitokisi kuti zvinorwadza sei. Imbozvionai imimi muri imimi mune hama dziri muchirongo iri disabled, munhu wekuti akwanise kudya ega, munhu wekuti kutofamba chaiko chaiko anoda support, munhu wekuti kupfeka chaiko chaiko anoda support. Hatichatenderwa here isusu sekuti tiri vana veZimbabwe, hatisinawo here isusu pachedu kuti tizvimiririre isusu. Iye pachake achitaura anenge achitaura akamirira vanhu vari disabled vese. Saka muri kuti vanhu vanyarare here, muri kuti isusu tiite sei? Kana maakutora vanhu vari disabled muchivadzvanyirira marights avo, muri kuti vaite sei? Inini chikumbiro changu zvizhinji ndechekuti vanhu vasina mhosva musavapomere mhosva, uye vanhu vari disabled vapewo marights avo, musatonge vanhu nemutongo usiwo. Chinonyanya kundirwadza futi zvekare ndechekuti ari ikoko munhu wekuti zvanambotaura zvekuti akwanise kudya, vanhu vekuti vanogona kumuti kuno kuri musungwa, handizvo ari musungwa zveshuwa, but mhosva yavakamusungira ndeyekuti chii? Because kana vachiaccuse vanhu kuti vakaita mhirizhonga, mhirizhonga yanoita munhu ane ruoko 1, munhu asingakwanise kubata shamhu, imhirizhonga ipi? Saka chikumbiro changu inini kunyika yeZimbabwe ndechekuti sekuona kwenyu, semanzwiro enyu, nemaonero amuri kuita situation, muri kuti zvakanaka here? Imi muri kudivi ripi? Muri kuti zvakanaka here kuti munhu ari disabled anzi akaita mhirizhonga? Munhu wekuti hatokwanise kumira ega, munhu wekuti akwanise kudya ega, akarwisa ani? Wakarwisa wacho ndeupi? Akamurwisa kupi? Akamurwisa sei? Akamurwisa nemaweapons api? Zvinhu zvinondirwadza, zvinhu zvinondibaya. Chikumbiro changu ndechekuti as soon as possible ngaaririswe. Kusungwa kwehanzvadzi yangu kuri kundirwadza nokuti munhu ari disabled ane artificial leg, saka magariro ekujere haamakwanise. Zvinotorema everyday gumbo rake rinofana kubviswa richidzorerwa nemudzimai wake. Saka moment yaanenge asina mudzimai wake zvinenge zvichitotirwadza zvakanyanya. Ndosaka tiri kuuya kuno everyday tichifunga kuti pamwe anoriliswa, haana ruoko, hakwanise kudya ega, anoda kutobatsirwa. Saka hatitozoti ari kurarama sei kunzvimbo yaari, because munhu anoda help almost everyday. Saka zviri kunyanya kutibata zvakanyanya nekuti hanzvadzi yangu mwana wamai vangu ndiye first born mumba medu. Saka ndiri kunyanya kubatikana zvakanyanyisa nekusungwa kwaakaita, nekuti even kana zvichinzi pane pakarohwa vanhu kana kuti iye haana chaanokwanisa kurova, haakwanisi kana kurova munhu, haana chaanokwanisa kutoita, anoda help yedu isusu hama dzake. Saka kana ari kune vamwe vanhu vasiri hama dzake tinenge tichitomutyira nekuti anoda help yakanyanya. Ane mapiritsi anoteka for mapains, but now haasi kuteka anything. Saka ndiri kunyanya kubatikana zvakanyanya. Ndini last born mumba mavo, zviri kundibata zvakanyanya, zviri kundibata zvakanyanyisa. Saka tachingokumbira kuti dai vakwanisawo kungoriliswa kuti akwanise kurarama zvakanaka, because
hatorisi pazvinhu zvitori right sacho. Handizi kuti ndingaexplaina sei kurwadziwa kwandiri kuita pamusoro pake because he is disabled. Mechete abvumirwa nestate neavamuchuchisi kuti apiwe bail accused number 51 ndapuwa Sean Timber. Dare rabvuma, vamuchuchisi vabvumawo zvakare kuti anga asiri pane vamwe, anga ari kwaanga ari uye anga ashanyawo. Inova nyaya uyo yatiri kufamba nayo futi namangwana iyoyo. Tino vamwe vaitongozvifambirawo muroti, vamwe vaitongoriwo vanogarisana navatimba pamusha pavo, vamwe vanga vauyawo kuzoona vatimba nenyaya dze Father's Day, vamwe dzeInternational Youth Freedom Day. Ndofunga ndo zvavanga vakagarira. Asi zvizhinji zvavo tawirirana kuti aiwa haisi mhosva kunge munhu ane musha wake achikoka vanhu vake vachigara pasi vachitaura nyaya dzavo. Haisiwo zvakare mhosva kuti vanhu vane mafungiro akafanana ematongerwo enyika vagare pasi vachikurukura. Hakuna mutemo unorambidza tipi. Tabvumiranawo zvakare kuti mhirizhonga yakazoita kuti vamwe vedu vakuvare vachingodaro zvakakonzereswa nemapurisa akatozouya. Mapurisa asati auya panga pane runyararo. Vanhu vanga vakazvigarira vachifara vachitandara. Ndizvozvo. Tanzwa kuti kune vamwe vabvumidzi vaende kunorapiwa. Ndizvozvo. Kune nezuro takaisa chichemo chevanokwana kuita 5 vanga vakakuvara zvakaipisisa mushure mekunge tapiwa tsamba nana chiremba vavo kuti zvavanga vakakuvara zvaida ma-x-ray nekukurumidza nekudini. Saka takaisa chichemo makuseni dare risati ratanga, tisati tapinda munyaya nhasi. Mutongi apa kugura kwokuti vose vakakumbirwa nachiremba kuti vanoitwa ma-x-ray vaende kuchiparere nyatwa group of hospitals kuti vanoongororwa zvisere. Iko zvino tiri kuwa kuti mumwe wavo anga akatyoka gumbo rinoda kuiswa simbi anenge atopiwa mubhedhi.